Hello, big leaders. Hello, everyone. Nasi ndoda kuti ndi present kwamuri business ripo pakushandura upenyu hwako. Kana wakamboedza pese apa kumbochandura upenyu hwako nekuita business akasiyana siyana. Iri business randauya naro nhasi rauya kuti rizoshandura upenyu hwako. Ukaona upenyu hwako hwaramba kushanduka nebusiness rino iri, chiziva kuti hauchashanduke futi, hauchachinji futi upenyu hwako. Saka ndoda kuti unyatsoteerera kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira, wosarudza kuti woita sei. Ndiri kutaura kudaro inini ndiri mwacho ndakutohwina, ndiri kutotambira mari dzakawanda, mari dzinongouya hangu ndakagara. Saka ndichapresent, ndichatanga kutaura ine introduction yebusiness rine, ndichakutaurirai kastori kakaita kuti ndizosimba kuti ndipinde mubusiness rakadai so. Saka big leaders, this is where everyone is a leader, and this is where you earn profit every day, and where you work at home, where you work as a team, where you share ideas, where every very small money grows big, where you invest for the future, where you earn for life. Tati apa ndipo pekuti munhu wese ndi leader. Munhu wese uchawina maprofits aunotambira every day. Ndipo pauchashanda uri kumba, basa rauchashanda uri kumba, covid ino yakuvharira pamba, unongoshanda zvako mari dzichipinda uri pamba. Pano zvakare tichashanda seteam, pano zvakare tichashare pfungwa dzedu zvatinofunga nemamabusiness atinawo. Pano zvakare ukaisa mari yako diki diki uchaona kukura kwainoita. Ndipo pano pekuti utange wakugadzirira upenyu hwako hwemangwana kana hwevana vako. Watanga tatadza kugadzira, pangiswa mutanga tatotadza kugadzira upenyu hwevana, asi nguva apa tazowana tapuwa mumwe mukana naMwari wedu. Saka moteerera toenda pamberi. Business rinoshandisa mari inonzi B, iyo yamaona pamusoro apa inonzi bitcoins. Tichazokutaurirai, tichakuitirai imwe video inenge ichitaura chii chinombonzi bitcoin. Saka tichifambira mberi nemunyaya yedu, ndoda kuti nditaure kanyaya kari panapa kakaita kuti kakandisimbisa maningi kuti ndizoita. Would you rather have 1,000 every day or 1 penny doubled every day for 31 days? Pakanga paine mutambo ungoripo. Mutambo uyu wakaitwa vakomana vaikwikwidzana paya mumwe chete wavo ndo pakawina. Awina paya ndo pakabvunzwa kuti kweiwe zvawawina kudai, mubayiro wako toda kuti usarudze pamabhokisi achauya apo, usarudze bhokisi raunoda. Saka kana wasarudza bhokisi iri, mukati mebhokisi iri ndimo mune mubayiro wako. Mukomana akasarudza bhokisi 1 raakasarudza, mukati mebhokisi iri ndokubva aona muine kapepa kakanyorwa kunzi $1,000 kana kuti 0.01 cent. Saka zvikanzi kapepa kaya kachitsanangura kuti sarudza chaunoda kuti upuwe $1,000 mazuva ese kwemwedzi yese kubva musi wa 1 kusvika musi wa 31, kana kuti upuwe kasenti kapeni kadiki mazuva ese kubva musi wa 1 kusvika ma 31, kapeni kaya kachidoublwa every day, kachitwa doubled every day. Zvikanzi sarudza chichongade. Mukomana asarudza tobva vasarudza kuti aiwa ini ndaona kuti $1,000 ndoinga ndiitire, ndopakabva akanzwa zvakanaka. Saka tichakupa 1,000 every day. Ndo mapwirwa akaita. Musi wekutanga achibva apuwa musi wekutanga 1,000, musi wechipiri ndobva apuwa futi 1,000 chitatu, mazuva ese achingoenda aipuwa 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000 1,000
achipuhwa thousands esa akapuhwa aya kuenderera mberi kusvika musi wa31 wakwana. Pakakwana musi wa31 akanga ane $31,000. Saka hama yakakura kai $31,000 ukaipuhwa izvinezvi watonanga kai upenyu hwako watoita. Saka izvo zvakaita mukomana wapuhwa $31,000. Tukazonzi alright, tobva aratidzwa kwanzi ko uyu kudai wangu asarudza kuti upuhwe 1 cent richidabulwa every day for 31 days. Zvaikumirira sei? Ndizvipi zvazviri nani kwauri? Tobva apuhwa example zvikanzi tarisaone zvinoita peni. Kapeni kasenda kumuri kuona pekutanga apo kari ka 1 musi wechi2 wabva apuhwa 0.02, musi day 3 akapuhwa 0.04, day 4 0.08 kusvika paday 10. Pazuva rechi10 anga apuhwa $5.12, yeti mumwe aripuhwa 1,000 pazuva rechi10 anga ane $10,000. Pazuva rechi15 mukomana yanga ane $163, yeti pazuva rechi15 wekupuhwa $1,000 anga apa $15,000 dollars. Mukomana anga ane mari. Pazuva rechi16 uyakwirawo akaita $327. Zuva rechi zvakadaro kusvika zuva rechi31. Pazuva rechi31 mari yemukomana aitambira peni yakazosvika $10,737,418.24. Nekuti uchiona mukuzviona kuti munyatsotedzerapo moitawo metsi dzacho makamboita metsi nimi, vamwe muri maticha, vamwe muri chii, vamwe makadzidza kare munoziva metsi. Itai metsi dzenyu muone zvinoita kuti kapeni kadiki pa 31 days kakabudisa $10 million. Saka ndio business atoda kuti mupinde muchaona muchapuhwa tumari tuduku asi tumari toto mukaziva kuti shandisa tuchakushandirai zvekukupai mari yakawanda kudaro. Saka iyo zvizvi zvinowanikwa ndakazviona kupi kwataifundawo kuchikoro uku kwanga kuine yainzi compound interest. Pandakazoita compound interest ndakazofunda kuti pe 0.01 cent rinogona kukura panguva diki kusvika $10,000. Ndakamba ndazoona kuti okay, saka handimhanyirire kungotora kuti mari ihombe, asi ndichatora kamari kadiki ndokashandisa zvakanaka. Saka ndakutanga panapa manje kuti tiintroduce company yedu yatinoshandira inonzi PetronPay, ndo company yatichishanda nayo. Saka panapa uchiteerera manje ndopatanga kushanduka upenyu hwako, unzwisise chii chinomboitika paPetronPay, tichange tichishanda sei. PetronPay ikompani yekuAmerica. Company yakarejiswa kuAmerica iyi mugore ra2010. Yarejiswa imomo vanoita zvekutenga nekutengesa crude oil kana kuti maproducts eoil. Handi muri kuona zvakaita kuno kuMozambique kuti kuCabo Delgado kwakawanikwa oil. Saka izvozvi zvakusi kugarikana nenyaya yeoil iyoyo, kwakamba kwauyawo masuruzhende vari kuda. Saka oil chinhu chinokosha zvikuru. Saka apa manapa aisi oil haingoitwe nemunhu wese kuti ungangotore mazimotokari utotsvaga motikari wakutotakurawo mupetro kubva kuna bhera kuenda kupi aiwa. Oil inotoitwa nevanhu vane mari, vanoinvesta. Saka company PetronPay yakazviona kuti aiwa, isusu tinogonawo kuti tiite kuti varombo vasimukire. Ndobva vatora vatanga muna 2019 vakatanga kudisaida kuti aiwa ngatichipinde painternational level kuitira kuti varombo vaAfrica nekwese kuAsia vatange kushandisawo kuinvesta muoil. Zvadaro izvi PetronPay yakatanga kuita sei tongoti muchidimbu. PetronPay inoshanda necrude oil zvandabva kutaura zviya. Saka zvocheta pacrude oil paya pamari dzenyu dzamuchainvesta ivo vanotora mari dziya vodzishandisa vodzizanganisa dzowanda, vanotenga zvinhu zvako, vonotenga oil vachitengesa. Saka zvinozoitika ndezvekuti kana iwe pamari yese yaunenge waisa mukambani imomo, iwewe haumirire chinhu. Ukangoisa mari pazuva iroro wakutotanga kutambira kubva pamusi weMonday kusvika Friday. Saturday neSunday makambani anenge akavharwa, saka iweekend hazvishande. Saka kubva paMonday kusvika Friday
every day unenge uchitambira maprofits. Zvinoreva kuti mari yako yauchainvesta, kunyange ukainvesta $100, unobva ipapo inobva yatoita automaticamente inobva yabara, unopuhwa ya 300%, yabara 300%. Saka toda kuti tione chinzi mari yabara 300% inenge yabara zvakaita sei. Saka Petron Pay ndichipedzisa kudai ndoti Petron Pay iyi inotengesa yakadimbura mabarrel, ari panonzi mabarrel madrums aya anotengeswa oil, munenge mine oil, munenge mine diesel. Pa language ye-commerce vanovati mabarrels. Saka mabarrels aya tichaona pamberi pamuchera kuti vakazodimbura vakadimbura akaitwa zvidimbu zvinoita kutiwo vanhu varombo tikwanise kutenga kuinvestawo. Fange barrel ravo rekupedzisira ratenge tidhila naro ndiro pamusoro rinoita 1999. Ukatenga barrel iroriro pazuva kubvira Monday kusvika Friday unenge uchitambira $29.99 pazuva. Zvinoreva kuti pazuva unenge uchitambira about 2,420 metcash. Saka vanoziva vanoshandisa madhora munongoziva chinonzi $29. Zvinoreva kuti pawiki unenge watambira mari, pawiki unenge watambira about 11,700 metcash. Saka zvakada kuti unenge watambira about 2,000, not 2,000 man, sorry, about $200 dzaunenge watambira pakupera kwesvondo. Saka asi atitangire mabarrel aya anotangira ku $25 chako. Unongotsvaka kuti $25 yakada kungoenzana ne 2,000 metcash. Ukangowana mari iyoyo $25 yako iyoyo inotangira mari. Sezvatambotaura zviya kuti kamari kadiki kauchange uchitambira, asi ukakaita zvakanaka sezvatiri kuchitaura uchaita mari yakakura. Invest. Saka tada kuti vanhu uyai muinveste mu Petron Pay, mutambire 300% pama investment yenyu nekambani